Giraffe, ndakazoenda kakufina zuva kwa kubulawayo nezuro. Mbanje dzandakarowa ikoko, mahwani baba. Apa ndina ndiri muzukuru mukuru manje ka. Apa first time kuenda ikoko ka. Kampana, kuma introduction ka. Mazukuru wakura nangoda kuonekwa kani madhara. Vachitungwa kuti unotenga masese ka. Iwe, ndakati ndarowa mbanje zeze. Ndabatwa pepe. Ndakabva ndati kani mwenda padheni ka timbonoona kuti fina ziri kufamba sei. Mundara ndiri murodhi mundara. Ndakataka kuwedzera kubatwa mundara. Ndakataka kufamba ndichita kunge ndiri kujamba mundara. Pese pandaifamba mundara paita kunge pane makomba mundara. Mundara. Ndisvika padheni pepe. Ndabva ndangodaiso ndikuona vanhu vari pamoto. Ndabva ndangopinda mudheni maiva nechitunha mundara. Ndakanda kutoda kutorara mundara. Ndakabva ndatongopinda meme. Ndavhara dhoo mundara. Budisa chitunha mubox meme mandachiri mundara. Ndabva ndachiradzika pamubhedha. Ndabva ndachifukidza magumbezi. Ini ndabva ndapinda mubox mundara meme. Ndabva ndarara mubox mundara. Ndabva ndavhara box irera. Coffin iwe mukofini wewe. Coffin. Mundara. Mandevu nyaya dzako idzi mfana wangu unozowanza brush mfana wangu. Unozora mfana wangu unopenda. Pati mira unzwe yako small mfana wangu. Zandaita nhasi mfana wangu ndobva ndichimanyiswa. Ndavhura hombe ndichida kuvhara diki. Ndasvika padheni pepe. Vana ndinanga straight bedroom den malenders. Apa ndaidza chimudhara chachipo kachiri kuchera majecha kuchitswanya matombo kusero. Ndikupinda pepe ndapinda ndibva ndaona madhamu yacho yangorara pamubhedha wangu. Aina wana bhurugwa mfana wangu. Ndabva ndati Jesus. Ndabva ndati yo. Ndazarurirwa nedenga. Ndabva ndatondoona pinda mupostori mfana wangu. Tsumura tsvimbo yaMoses mfana wangu ndakananga mukati mumwena imomo. Roma tof. Saka haina kuona here kuti hamusilenders. Ngoriwo zvako Giraffe zvake asina kana basa womboko kamudhara kane mhanza. Mboko ndiani kuye mfana weda tandisaize iwe. Yatongoti uchamireko wagara watongoita chipedzisa ka. Yazotanga kubatirira kambona unondiziva kaini. 25 rounds, 25 strokes, 25 styles. Ndabva ndatoitundira mfana wangu, tundira mukati. Zvazonzi isa yese mfana wangu unonaka. Kudarika chimudhara chematombo icha. Mudhara kunyeba kwenyu mudhara. Mudhara munonyeba mudhara. Saka iwewe urati zvako zvinyaya ndozvechokwadi here. Zvako zvinyaya ndozvechokwadi. Ufanira kuita zvimandebvu zviwane mari iwewe. Ndina inini mudhara. Ndinotibhemesa oka. Tenga ka, chibotenga tibheme. Ungojaira kubhema zvemahara mudhara. Every day. Urarama ngehonye here mudhara. Urarama ngenhunzi. Yangomirira kuti vanhu ngavaine vanomama idye. Mudhara chibotenga. Naga